kurima kwakafanana nechipostori. Naungana yase mune muri mugwanza. Hapana nosimba. Iko kuno hakuna touchline kuno. Touchline. Hakuna touchline. Unoiona babe. Ukana ufunga kuti unzi kwacho kuno kuchinzi kungaoneka wakadzi. Ukatoziva itsoka wese. Otamu. Mubvunzo watinawo muvhangeri ndewekuti sora rakawanda. Hai bonde baba hariswerero baba. Munokamborero. Aiwa ndezve vanhu vasina discipline. Pamba munotodzidzisana discipline. Timai mwana tinofane nzara. Because when poverty enters through the door, love will flee through the window. So wakaswerera bonde wafane nzara. Alright. Madzimai haasina basa nezvozvo. Nango wakadya pasina chekudya futi unopera. Ainzi gore regonzo. Munhu anga ari muguta. Ndianzi uri gonzo. Ndiwe akanzi uri gonzo unodya zvawapiwa. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe cheteto ana Zigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise ana Zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro. I can guarantee you that within 2 months unongo wine a minimum of 80,000 followers on social media. Look back at ana Zigo. Ladies and gentlemen, tadzoka kumaruwa, kumamisha, nemuvhangeri arikurudzira vanhu kuti budai Babylon. Muvhangeri Evangelist Marufu. Welcome, Evangelist. Isaac would say, yeah. So I can't complain. My week saying say. Yes, to not in Amari. I think we're excited because there's progress. You know, I think kanokazvara mwana kana asinga kure, you get worried. Kana mwana kana paralyzed, there's a lot of effort needs to be done, lot of work, but I think with us, we see progress. So we're excited mwana ari kukura, and I think also the message also. Because tiri kunzwa nekuita. Maybe not musawa wanzwi bedzi, asi miwo waitiwe shoko. Faith without works. It's dead. So we're excited. We're happy because of all of this. Chichi kuitika kumashure kweduko. Our background in harvesting my potatoes. You can see uti wari kupeka my potatoes. So wari kubva mumunda now. Obva atoya apo obva adi obva atotanga kutopekwa. But also tine my potatoes ari kunzi ma washed potatoes. But kuna vamwe vanhu maguta vamwe vanenge vachiti ndipe potato rakagezwa risina tsvina. Vana nenungo. Yes, vane nungo saka tinovagadzira. Kana vane nungo, mudzimai wako ane nungo here tomuwachira. But you know, in the process, because takuitira basa, we also charge you for that. For that. Yeah, so we charge them. So tinema washed, but they are picking. It's a harvesting time here. Just take me briefly through the journey. Yamafamba now concerning this crop. Yeah, I think potato is a good crop. This environment is our first time kurita. So it was a test run. You would eat it's number more potatoes mashuro. But now we want to take it seriously. So 90 days that every day, even on our Facebook page, we're posting my updates. It was not easy because there was a lot of work, a lot of management. It was a spraying program. Even the most difficult. Kuti mugone kudzinga ma pests and diseases also. So program yekuspraya 1 week unokwanga uchipisa tata marima uchipisa saka nepseki yanga ichita almost twice per week. So there was a lot of management kuti tiwane the result that we are getting. There was also a lot of commitment because munofana muri pamunda. Because munofana kutaura nembeu. Yes. Every day mbeu dzinofana kuti muone kuti dzese dzakakwana here. But sanchikuona ika mumapodcast tichikuonai muri muchaudza muri mumaguta yamusikuita here inonzi kurimira phone farming. Cell phone farming. Hakuna munhu anda cell phone farming anosvika patasvika today. Podcast 1 hour. There in 24 hours. So munhu zvakanakira unokupa that day arina 24 hours zimwe 12 hours ndedzamai. No. Atidaro madzimai anonzwaro kana maane cash. Munomafadza nguva. Hai bonde baba hariswerero baba. Munokamborero. Aiwa ndezve vanhu vasina discipline. Pamba munotodzidzisana discipline. Timai mwana tinofane nzara.
Because when poverty enters through the door, love will flee through the window. So wakaswera bonde wafa nenzara. Alright. Madzimai haasina basa nezvozvo. Nango wakadya pasina chokudya futi unopera. Madzimai. Saka balance inodiwa. Amusina basa here nazvo zvebonde izvi. Mangone basa nekudya. Vanotozokupindura asi pfambi kana wakarora pfambika samusha ungaite sei mahure anonetsa. Nosvikira muri pambedha. But it's important that we also have that balance. Yes, sometimes pamunda panapa ndaisvika up to 1 a.m. takamuka. Tiri there tichiona because makore tinoshandisa solar power. So solar power inogona kunge mabattery apera saka totanga todesign magenerator. So we're up even at midnight 1 a.m. Midnight. Imi muri kuita zvekufadza madzimai. Izvi tatopa basa. So we're up wozobuda wozonozorora maybe from 4 to 6. Wangorara watomuka wakuita zvimwe. So there should be a balance. Bhuku imwe inoti kuna muparidzi vhesi inoti bata masikati ubate usiku mupa uziye chakupa chokudya. Alright. So, how many plants did you put in the ground here? Panapa takaisa up to I think around 36,000 plants there. 36,000 plants. No. And how much capital do you say kuti ndoyandashandisa pano? Total investment from fertilizers, I think around 8,000. 8,000. Yeah. And how much would you expect if all factors remain constant? If you get up to 70,000, 70 tons, up to 70 tons, which is maybe we're expecting around to 4,500 pockets. We are expecting that chikuchera. That's the zvakanyora mabhuku. Ndozvamuda kuita ndozvamuri kuona kuti ndizvikuenda ikoko. And kana market iri friendly kwamuri, how much would be a pocket? Around now nezviri kufamba zviita from $8 from tichana 10 12 arokwirawo tirikutaimira Christmas. Motarisira mari yamuchapoketa net sales because ndozvinhu zvoda kunzwa nevanhu kwete kuti tiringonakidzwa nengoti tiri kumunda. No hatidaro saka wakutarisa because kana une about 4,500 pockets wakutarisa kuti pamwe ratengwa $10 you then add 24,000. That is 4,500 pockets. Pockets. Times 8, mugona something like 24,000. 24,000. Can I get times 10? I got $10. Christmas, I kind of go $13. Don't marry that you. Muro to tenga imbaga. Unaita. In 3 months. Why eating farming? So this is a gold mine. It's more than mining. So ne vanhu vasiri kufencha. No, it's because vanhu vari maguta vadzidziswa quick life. They're not patient to anything. Madhiri. Farming has madhiri. It's straight job. Kana ndikanga ndangorima so isa $10 ndikupe pocket. Isa $8 ndikupe pocket. Hasi madhiri. How would you describe yourself? Are you a small scale farmer or a large scale farmer? No, we are still small scale kabozi. Tirikungo meter 1 hectare. Yes, kana ndingati small scale farming anje akuna mari. Ndo numbers atiri kutaura. So chinogona kunge chiura mafarmers mazhinji nyaya kuti most farmers vanorima vasina market. So now zvinoitika ndezvekuti market yedu pane vanoigadzira. Market haigadzirwa nemafarmers isusu. Ini kana ndikapedza pane munhu akagara pasi ari kuronga kuti potato rangu randarima ini rofanira kuita mari ndindofanira kukudza kana ndindarima kuti uda $20 isa $20 iwe unonzi ndiri kudhura ndiwe wakarima here anonzi makoronyera kana ndizvozvo kana pane munhu ari kugadzira kamarket price ka iwe ndikakuti ndikuda $20 papoketi wakutanga kuchema ndiwe wakarima here sky market yenyu muchaiwanepi? No, of course takagara taita secure market kutaura nevanhu of course even you because naso chasiva ndipa $10 for potato. Kasi 3 saka vanhu ndo vanoti chatipa but of course takayanga taito thorough work for that. Kanzi mavitamin anonekwa murivo nemapotato. Ndodya zvangu murivo. Kana president akadaro ndakazwa kuti ndodya zvangu murivo nemapotato. So I think Ladies and gentlemen, ndiwo muvhangeri Marufu watinawo pamunda wavo uri mukati umu nhasi pari kuitwa harvest yemapotatoes kana mvura tatirega timbobuda mumunda tingoenda paari kurongedzwa. Mvura inomisa basa? No. Ati mvura imise basa ka mvura ndiyo yekumunda kurima kwakafanana nechipostori. Nangu kana yase mune muri mugwanza hapana anosimuka. Kunyaya yacho umo mugwanza tiri vanhu vari mugwanza pakatoshata unotiza mvura. Ini nhasi handina kuuya nemajombo kapana basa ndirungopinda nyoro. Ndichaziva zvawakutaura asi zvakakosha unokubatsira izvo tsoka dzako dzinorapwa. Madhaka anorapa. Tisati tapinda munyaya yemharidzo yekuti vanhu vauye kumaruwa ndiri kuona kumashure
mune vakomana vamuri kushanda navo uye kana madzimai togona kuti vabatsiri Yes. dai yange ari nguva yebhaibheri taivati varanda. Vanhu vazhinji vanoshanda nevanhu vanzofanira kudevelopa yatinoti tough skin, thick skin kana kuda kugona kuti maresults abude unofanira kuti kanenge kautsinye like manje imimi semunhu waMwari kana kuti mukristu munoshanda nevanhu munoshanda navo zvakanaka here kana kuti tikataura nawo ipapa tichanzwa kuti murume mashoko anobuda mukanwa make haana kunaka. No. Show love, sow love, reap love. That's the idea. So if you don't love them, zvavanoita vanotanga kubira. Ndozvavanoita. They won't be faithful. Saka vese vaya vanoita nzi ini ndio tough skin vanoswera vari mapurisa nevanhu. If you love someone, you loves you back. That's it. So munhu anokuda akubire. Munhu anokuda akutore zvinhu zvako anokudawo. So from these people, that's what we do. We love them. Zvatakawirana ndo zvatinoita. Kana tine mapayments atakawirana, we meet them. Kana tine zvimwe zvatawana tinoendawo an extra mile. So that they understand because when nyaya tinoenda kuimprove also their lives. As ours improve, they must also improve. As we increase, they must also increase. One nzira yekunyasoita profits, kumaximize profits kwemunhu esata business muZimbabwe ka kureduce macost. Saka unomeka sure kuti pasalary yawo instead yekuwapa $100 wapo 8. No. It's not. We are doing this for survival. Everyone must survive. So we must meet also at a certain point. Of course, in a business, I see church. So my benefits are repo, but the benefits are also according to the level that he is. But also to make sure that my salaries are they are proper salaries. Anokwanisa kutumbira mudzimai wake zvekudya, mai wake paholiday paChristmas anogona kutenga huku achidyawo. Anokwanisa kukwirawo bhazi. Achifambawo instead. As we grow, he must grow. Haisi nyaya yecompetition. Haisi nyaya yekuti he must outshine me or I must outshine him. But I also respect him as a human being. I also respect him kuti ane zvinhu zvaanofanira kumita. But kana munhu aya kubasa akakuzoshata haana kuti ndimupedze urombo. Mbozo urombo Jesu akati varombo muchagara muina nguva dzose. Ndisaka kusina anoguta mari. Saka even ukamboya rufungo kuti inokwana achakuti mudhara ikwane pane zvimwe zvamuka. So we are not going to satisfy the human desire. But of course we must make sure kuti vatiri kushanda navo they are okay and we have taken care of them. Mabusiness ayo kuti makwanise mapoteto enyu aya haasi muHarare. Muchadhiraivha rwendo rwakati kurei kupinda muHarare. Uye kana makaisa masaga ndiri kuona kunge muchataka overload futi mbijana. But mapurisa murodhi manogona ngada kupiwa something. Imi semunhu waMwari kana munhu adada business akaswada nokamabira waMwari muchakunda sei zviminga izvi kunzi kuti mupfure apa mufanira kubudisa futi. No, kwete zvinhu zvakanonga ziko. There are many ways of doing things. But chirungu chekutanga chandinoda kudza ndechekuti kune chirungu chinoti without commitment you will never start. Then without consistency you will never finish. Obstacles are there, but there are easy ways of doing it. Ukatsvaka mabuyers ako ndo vanongoya pamunda. Wotora, you don't meet police, unosangana naye kupi? Handidi kusangana mapurisa. I don't want to meet them. Vachinditi iwewe uri kuita overload zvinhu. Ari kuuya kuzotenga ngawo yatora zvinhu. Kana akaita overload ndiye achadhila nawo murodhi. Ine anongoyondisira keshi yangu. Ndorori nzira yangu ndoenda kwandinoenda, iye enda kwaanoenda. That's how you then avoid such things. Kana anafunga kuti ndoda kuisa mutrack yangu ndichienda ndinongoisawo zvindimwero. Why should I overload things? Mangwana ndodzoka. That's why we are here. Ndodzoka mangwana ndotora zvakafanira. Ndizvo zvacho. Jesu anoti kana ukatendeka pashoma unogona kutendekawo pazhinji. Why? That's the human desire. Greediness. Kuda kukasira kusvika. As farmers, we are taught by farming to be patient. Hatifanira kuda speed tinomira. Mushikangu yekukohwa muchagovana zvakadii mubusiness iri naMwari. Kanobvisa tithe here kana kuti muchabvisa seeds rekupa mufundisi wenyu oro muchapayeresa panapa. No, ina handina mufundisi wangu. Anonzi ndiye mufundisi wangu wandinenge maybe a father that I follow. So that is brushed off. But Mwari anoti uyai nezvegumi nezvipo muise mumba mangu kuti mumba mangu muve nezvekudya. Saka definitely we must fill the storehouse. Yeah, saka of course we are going to count the 10th and to make sure to end up to the storehouse. But now you're asking a very important question. This is actually not business for now. It's a lifestyle. Yeah, it's lifestyle. But also in lifestyle you also benefit. So izvizvi zvinhu zvatinoda kuraramira. Tinoda kuti zvekudya zvivepo. Mhuri yangu haifaniri kushaya zvekudya. Kudzinga urombo kwatiri kuita.
so tinodzinga urombo tinawo kana ukanga waita zvakawanda ukaita surplus unogovana nehama yako pari mugovana nehama yako tine trader unei ndinei dai tiri kumusha izvozvi waine huku panapa ndaikupa pocket remapotatoes ndekuti ni setup yemareserve kungoti kuno kuti maplots vanhu vari kushandawo vachiita zvinhu zvavo but setup yechireserve vanongoti ukaita mavegetable garden pane trade inoitika hakuna mbovhura kwakaita chinje mahara there is a form of trade so tiri kuti iwo yati trade unei but vane huku of course hatina swikwere saka tichitipai ma10 gida tichitipai ma8 gida isu kana tichidzida huku tozotenga but trade is there so kama unoramba uripo anoda zvemahara ndiani dambudziko iwe ukauya panapa uchida mapotatoes aya mahara handikupe because handiri panapa 3 months ka uchiziva kuti mvangeri ane munda akakuda kuyozongodya bhaibheri inoti nyope nesimbe ngaisapiwe chikafu saka asi kana wakambouyawo pamwe ndakuzongorespect asigwa auyo at least akanisa pavidhio chimpe pocket aende but asingashandi anongouya achiti hanzi pana wakutondimhoresa waona mavidheos paonline waranzi munhu wamwari long time tikati yes is being long. Muvhangeri marufu varoparidza mharidzo vhangeri nderajesu kristu asi mukuvavhangera jesu kristu mune nhau dzemarriage muvhangeri rakristu mune nhau dzemashandiro atinoita mabasa mune nhau dzekuenda kudenga mune zvizhinji zviri muvhangeri rakristu tikuona muvhangeri ramuroparidza mune nyaya yekunzi vanhu vemaguta takamboita interview tichitaura nyaya iyoyi tinoda kuti muritangidze kuritsinhira futi vhangeri iri ivhangeri ripi? It's a biblical setup. Handichinji chatiri kugadzira because even the first man who was created akacreatirwa mumunda mugarden of Eden. There was a garden there. The first profession yakapiwa munhu panyika panapa is farming. Blessing ikaiswa muland. Vanhu vese vakafamba naMwari vanga vari nekumusha. Abraham anga ari kumusha. Bhaibheri rinoti akasvika munyika yeKenani akaramba kugara munyika yeKenani akagara matende semutoro akaita zvipfuyo naLoti. They were living kucountryside kumusha. Wana Jobho waiva kumusha kunyika yeUzi anga ane mangamera aine mombe zvipfuyo zvake zvinotaura hauite mombe muguta hauite mbudzi uri mutauni kwangu nemaguta retamiwa. Yes, maguta akanga ariko maguta akatanga kuvakwa rightly in the book of Genesis naCain. He was the first city builder. Genesis 4 inotaura from verse 16 kuti Cain akavaka guta abva pamberi paJehovha. The first city builder munhu akatanga kuintroduce pfungwa yekuvaka maguta anga asina ukama naMwari ainzi Cain. Ukaverenga 1 John chapter 3 verse 12 inoti Cain was the seed of the serpent. Anga ari wakaipa. It was an idea yakaiswa naSatan because guta kana richigadzirwa rinogadzirwa. Ukaverenga setup yemaguta from Tower of Babel town raCain hanzi vanhu vakanga vachigadzira masita because muguta nyaya irimo ndeyekugadzira masita. If you want to survive in a certain city you must create a name for yourself. If you don't have a name you are not able to survive in the city. That's why ukatanga company you must name that company. Zigo and Sons. Zvese zvatiri kuita izvo uchatisa kazita kako papodcast ine pane perenga logo kaloka kanzi Zigo kakuti vanhu vakuzive kaizita saka we create our names but isu tofana kuziva kuti zita hwani rinofana kuzikanwa rinofana kurumbidzwa nderaMwari. Saka macities hamuna pfungwa yekuti vanhu vazive zita raMwari. Macities mune pfungwa yekuti vanhu vazive mazita evanhu zvokuti isu if you are not careful as evangelist vanhu vanozamara kuziva inini more than God I represent. Ndindo dzamanoda kupiwa mbiri kupfuura Mwari wandiri kumiririra. So we need also to be very careful. We need to also keep on directing men to the proper channels. Kuti zita rakapiwa rinorumbidzwa pasi nekudenga izita raJesu. Ndo ratakapiwa so that also men become so careful. So vhangeri iri even Jesu akakurira in the town of Nazareth kwangori kumaruwa kuruseva. Even John the Baptist akabva achibva paRiver Jordan achibva murenje kumaruwa in the country. Vanhu vese vachinzwa Elijah akabva mumakomo eGilead kumaruwa. Vanhu vese vakaita proper work yaMwari. They came from the countryside. So it's important that we understand that vhangeri riri kucreata but it's actually a biblical notation. Upenyu hwachinja kamazuva ano kana uchida kubudirira chaizvo zvinonetsa kuti ubudirire uri kuno iko kuno kunetwork chaiyo inotonetsa. Even vanhu vese vanenge waba maguta havadi pakupedzisira vanozotenga minda vanozongouya bedzi pakupedzisira because iyoyo pfungwa iyoyo yakaiswa naMwari in your subconscious mind iripo. Ndisaka uchiona ukaenda even in the cities mumwe mwane chimunda chake chaari kutimba izvo vari kutodyara chibage mvura iri kunaya. So madhiri ese kana akanga aitwa pakupedzisira because chinoitika land hairuze value. Katenga mota inodepreciate but land remains. Iwe unofunga kuti land ine yatiri kurima today muna 2025 yani makore manganira
still is producing, still is giving us more. But mota yasagona kusurvive dai yakagadzirwa 1000 years ago. That's why mota dzinoramba dzichinjwa mashape. That's why dzinoramba dzienda kuna makanika kuti dzisurvive. But haugona kuisa makanika panapa unless wauraya ivhu, unless warifeeda zvinhu zvinouraya. Kana ivhu rako richiona proper nutrients, it will survive for a long time. But tichitaura ipapa tikutaura zvinhu zviri panyama zvakakoshera kuti vanhu vabve mumaguta vaende munyika. Vari kudeiko maguta? Iko zvitasaona zvinhu zvese maguta zviri is under corrupt movements. Zvinhu zhinji zviri kuitika mumaguta. Ndisaka uchiona mapurisa akazara pese pese. Uda kutanga mushikashika. Iwe wacho chaina driver wako. Muda kutotsingana. Mubusiness iroro. Na driver wako. Asida kuya nemari yakakwana, ari kunzvenga. Iwe wacho utoziva kutomuendesa mapurisa. Mapurisa atopa utanzi muri kuopareta makatenderwa natoni mapepa. Patotanga hondo. Uda kutanga whatever zvautotanga mumaguta mupurisa atosvika. Auda kutopiwawo mari ipapo. Auda kutokuisa cheni. But kuno kumapurisa hauye nangu akauya anoti chii? Anoti mudhara chindipewo mapotatoes ndione unodya kumba. Kunoko ndikatotaura nawo ndowakumbira kuti vandichengeterewo pana mbavha dzandinetsa. But ukatanga business mucity, kanzuri yatosvika. Muri kufamba sei apo? Chii chiri kuitika? Kunoko anoti ipai mafamasi mukana. Even COVID yakaprova kuti vanhu vanogara kuma countryside will survive even in time of crisis. Rori remasoja rinomboya kunoko. Kunoko hakuna mbotenda masoja achiti gara mumba. Ainzi gore regonzo. Munhu anga ari muguta. Ndiye ainzi uri gonzo. Ndiwe akanzi uri gonzo iwe unodya zvawapiwa. Wakati vari kumaruwa chirimirai vanhu. Harina kuvharwa. It was an essential business. Saka ukaona iwe muCovid business rako rakavharwa. Zvinoreva kuti haubatsire even in time of crisis. Ukuita zvinhu zvisingabatsire nyika yakati tisina iwe tinosurvive. Tisina iwe hauti tinogona tisaka but murimi akanzi ramba uchirima upe vanhu zvokudya. So now ku countryside there is also peace of mind. Ku countryside you avoid many temptations. Iko kuno hakuna touchline kuno. Touchline. Hakuna touchline. Unoiona mami. Ukana ufunga kuti unzi kwacho kuno kuchinzi kungaoneka wakadzi. Ukatozita wetsoka wese. Utambura. Asvika. Inopera uchingofamba. Ukadzokera murodhi. Saka tikaenda kaPartnership Mugabe show vari kunyanyopindirana mudzimba nekuchengetesana vana vasiri vavo vanhu vekukantry kuno. Vasi vekukantry vanhu vemukomboni. You cannot mix zvinhu two. Rural living necomboni living necountry living zvinhu two zvakasiyana. We are promoting country living. Ukangotasa kudai ukaisa kamera yako hakuna munhu waunoona. Panapa dai usina kusvika pachishakura hapana munhu waiona. Tikutaura nyaya country living. Where we are promoting kuti vanhu vasava conducive. Handiti vanhu ngavaende ma-environments ane space free. Ukangotora vanhu ukavatutsira murori. Patita unonzi mweya womurori. Mweya womurori ndeuti kushaudha vanhu. Creating scene. Kuimba. Vakuimba, makutuka vanhu, makubatana, makuita sei. Bozi vanhu vaungana. Mwari akatibereka naye mwande. Spread. Musaungana every time pakaungana vanhu in a certain environment. Patawo pabe vanzi vakati uyai tiungane. Mwari akaburuka akationa zvinoita wanawo. Pana Cain vanzi vanhu vakaungana vakatanga kuita zvavakadzi. We know Genesis chapter 4. So Mwari asoda kuti tive conducive. Ivo panapa vanhu vanofanira kutoshanda vachidzokera kudzimba dzavo. Vakangogara chete 2 weeks vakadai. Varukadzi vari panapa varume vacho vazipo. Ndonzwa kuti mwakakamburwa nevakomana vanga. Varika vakomana vanenge vaidi. Vakomana vanenge vakasimba ka. Misana yavo yakakotama. Yakasiyana nenyu kana Zigwe. Kwini handisi mukomana here. Hai maneteswa neguta. Mate basa sawo. Tochitarisa pamweya mumvhangeri. Zvinhu zvine zvazvinoreva pamweya here kana dzingori nyaya dzedumbu. No, zvinhu zvazvinoreva pamweya. That's why even Jesus himself akakura in the country. Most parables, maparables aJesu anga ine information in nature. Because here you also learn from nature. Here you also learn spiritual lessons from the crops. Because my crops itself anoparidza Mwari. Saka Jesu pane mufungwa, I think it's John 15 anoti baba wangu murimi wemuzambiringa. Because in farming we see the thoughts of God lined. Because every crop, even with a farmer, unofana kuona kuti haina wilting, unofana kuona kuti tikwana enough nutrients, ndo basa rekuti wana Mwari. Kuti ona every creation. Haana wilting, ari kudya chiguta here, shoko rasvika here, ndo zvakafanira kuuya uchisa manyowa nechi. Ishoko raMwari rauri kuisa kuti uya asimbe. So we see growth. Kuna anodya chikafu chakakwana, anokura. Kuna anodya shoko rakakwana, he grows. So there are a lot of spiritualism.
patient, kuti sei Mwari achinzi ane patience, because here you laying kuti unopa mukana, ukaona plant rangu neta uye uchiridzura, unochiritarisa uchiriisira something, then mangwana kuswera mangwana una ramuka, you are excited. That's how God also feels about us. Paano tadona pai paano utiisira zvinhu zvinoita kuti timuke, tikamuka is excited. That's why kunyange wakapomba nezuro here today, God is giving you another chance. And if you repent, God is excited. As I do as a farmer, ndikati laini ranga rakafara ramuka, henze rakamuka kuti wonderful, ndakunorara hope. Kana risati ramuka, there are sleepless nights. So we also learn the idea of God. We also see how God also functions towards us when we are in farming. So in farming, we also see the more we eat the word of God, the more we are fruitful. Because patakapa nutrients in my plants, akama fruitful. Saka vanodya shoko raMwari, they become fruitful. That's why we are able to invite all these people. Vachiva chisoja mafruits atisikuita because we are eating from His word and we are becoming fruitful. And kana mafruits, other people will come and eat from you. That's the idea. Takudyara mbeu because mafruits aya ukachitora every potato ratiri kuwana tikanoryara rinonomera futi. Saka ndakashare fruit randaita inini. Ndikapinda mauri rinonomerawo mauri, you become also, saka Bible inoti mweya nemwenga zvinoti uya neuya anonzwa ngati uya. The more you taste this, the more you want to give these things to others. So that's it. Ladies and gentlemen, panapa ndo nzvimbo yakohwewa yamuri kuona yakachena kuchena chaiko, and iyo ndo imwe nzvimbo isati yakohwewa. Tiri kuona panapa futi inzvimbo iri kuratidza kuti isati yakohwewa. Mubvunzo watinawo muvhangeri ndewekuti sora rakawanda zvekuti mapotato hatisi kutoona kuti ndeyapi. Asi mukuti regai zvikurirane tichazozvona pakuwa. Tinoonawo simba rechivi. Kuti unyange uri kusimba, uri kukura, uri kudiwa, wasvika pauri kufunga kuti wasvika pakupedzisira, because this is the climax. Chivi chinoramba chiripo. Trying, but they've excelled, they are done. So when you are done, even chivi chikawanda, nothing will affect you. Because you have done, you need a process of glorification. Wavaku sanctification, wapina mu justification, wapina mu sanctification, now you are glorified. Saka nangwe munda ukazara, atisiri worried nema weeds. Because potato raka richa, it's saka even the world becomes more sinful and more. Hanzi vakadzi vakufamba vakashama. It doesn't affect me. Hanzi vanhu vese vari kukamburana. It doesn't affect me because I have reached that climax. So that's where the world is going. But we are saying you need to grow. Tikudzidziswa izvo nepotato, saka ina handina basa nemawidzi ezefama. Rakatopedza nangwe akada kufunga kuzara, ndinongoya ndichiharvest ndichiona zvandinofana kuwana. That's what God wants from us. Even chivi chazokwirira, you will still harvest. Ndisapanonzi kunyange zvakadaro nheyo dzaMwari dzinoramba dzakamira nechisimbiso ichi. Mwari unoziva vake. So we also still learn. Saka at this stage hatisina need yekusakura. Because we have reached the harvesting point. Saka pane stage yekuti Mwari asina need yekuramba achikufeeda. Ari kuti at this point we are waiting for harvest. Ndo vanonzi vaya the elect. Vasarudzwa. Saka asarudzwa ese atichasakure. Tikuti tiye zvamunoda. We've reached the climax. We are not worried. Saka zvokuti mamera tsine madi kungoswopinda chiguma chitora zvatiri kuda. Ibvapo topinda. So this is what we want also from Christ. So you see there are also still spiritual lessons from the crops. We are learning. Mune Bible. Bible riripo. Saka uchiona the first book that was given to men runs the book of nature. Nature still preaches. Even ukaenda musango iko zvinezvi hakuna horwe kana njiva inoenda kubasa yechikadzi. Inenge ichifamba newana. Mukadzi wenyari pipi? Asara newana. Ko vakadzi vevanhu vari pano. Kandizvo varume wacho wakatipa wakadzi watoita sei? Handiwa wadi kuya kumunda. Iwe ndaka kuti pinda unoda here. Ndipeka mukadzi wako ndiswere naye hangu pano. Hande tinoona magrade emapotato enyu tobva tasvika pakupedzera. Tasvika pafinal product. Tiri kuona kuti zvinhu zvacho zvakapararira, zvimwe zvakagredwa, zvimwe zvisina, zvimwe zvine madhaga, zvimwe zvisina. Zvikufamba sei vanhu? No, kwangu chinaya, so of course mapotato anotorwa mumunda aine madhaga. Saka kana of course dhaga rinotogadzira this junky color. Because idhaga, you can't control that. But mapotatoes they are happy because ari mudhaga. Ari kubuda mudhaga. One because toswera panze. Tisi chita challenge nawo, but anabasa anongozongogezwa. Andogezwa, I think saka uchona pane hose pipe. There's plenty of water here. Angogezwa otochena oita smart semamwari pamusoro. So this is not a problem. Because the time you harvest, every farmer, every person understand the logistics zekumunda. Anoya chingwa chaunodya chinokanywa nemajombo.
ukazozviona unoridza mhere unozoona final product saka unozoona umbara achena but this is also process go through ine madhaga because kumadhaga so you can't expect ita sawo even isu tino madhaga so watobvisawo bhutsu that's kunoku saka that's it, that's how it works. Alright, but ndiri kuona zvakasiyana masize, kune zvemagrade here kuno kufanike. Yes, izvozvo tine magrades, tine malarge, tine mamedium, tine masmall, tine macharts, vamwe toti mabullets. So ivamwe muchitogireda paurotomapeka urotoisa malarge pawo, mamedium pawo, malarge pawo, masmall pawo, macharts, mabullets, ndopanozogiredwa futi nembeu, vada mbeu, also sell mbeu yacho. Wakuwana mbeu inenge yakutengeswa ma25 kgs, but noloda ari ma15 kgs. Toziza paskero toona kuti aisa correct 15 kg. Then yakupinda market. Alright, uye bhaibheri rinotaura nhau dzekuti munofanira kusiya zvimwe zviri mumunda zvekuti vanhu vanhonge shiri dzidi. Munosiyawo here kana kuti muri kubva madodzi tikuda mari chete? Hatina shiri inodya mapotatoes kunoku saka tinotora zvese. Kune nzvimbo isina shiri inodya mapotatoes awo. Mwari panenge atira shiri dzimwe nguva anoreva shiri hadzitomboyewo saka usikuona munda hamuna. Shiri dzakazara munozve kudya zvakawanda. Aiwa, katikutarisa varungu vekare. Varungu vatantinavo vese yaitaura kuti vanhu vari murenje. But besides vanhu vari murenje, varungu chaivo chaivo vatantinavo vairima vaisiyawo kuti vanhu vazouya vachinhonga. Imimi ndimi ana basi vatanawo. Tiri vanhu vatema. Musiri vamwe? Tiri vanhu vatema, tinozopa vamwe. Hatiwasiri munda bhoza vamwe havana nguva yekupinda imomo. But patinoharvesta tine surplus. Saka tinozoita mamwe atinopa vatinoshanda navo vanozodzichitora iwaya vanobika kumba muri tavanongera. Yeah, you see, that's proper now. Kuita kuti usagara une vanhu vari mumunda every day. You need that. It's important. So tikashanda in space kana vanhu vakuenda vanoda kutorwa vatodya, vanodya, vanodiwa, vanotakura. Handizi kune vamwe kana tine shiri kadzinenhera todziendesera. Why should we give them that labor? Yekuti yeye munhongi kana mukasauya muchafa nenzara ikoko. Tinotora toenda tonovapa. Shiri dzichadyawo miriwo yemusango kana dzichidawo dzinodyawo mashizha dzichapinda hadzitumwedzi. Mashoko enyu ekupedzisira muvhangeri kune vanhu vari kuona vangave vari interested mukuita farming, whether mapotato or something else? No, farming is not easy. Farming is not easy. And then they should have a commitment and audye every day. Pamwe in ups and downs. That's why unofanira kuita is a lifestyle. Yeah, unofanira kuita out of passion. Asi mandiri okoronyera. No. Usatombouye zvakugara waita zvauri ikoko, but you know kuti kana uda kuti ukama naMwari uri better. You better come farming. It's important. I understand people are mining, but there are a lot of things that you see also mining. There's risk. You go uraya vanhu. Iwe wachina ngongosada kuita. Hanzi wazorerwa gold rako kainvest. Unouraya munhu. Hanzi pana kubira. You see wakusora ro matare. Kono kudyara mbeu yako. Kana isina kubuda wanyura ndizvozvo. Kana yabuda unongoiwa pa Facebook. Wokuti ndine zvekudya. Wana utonyora tipewo unopaona. Unozorohwa kuma fake money. Ukati wachungu careful. Handiti kuti ndiana ari kukuwa kuita of course makonyera ariko, but the best is to secure market then buy anongouya muwira ukaita pane ma-fake dollars unongodzokera paro ma-dollars awakanipa ari fake. It's easier that way. So I think there is better environment for farming than any other environment. So adada kuuya ngawe, but as there should be a lot of commitment. No self-on farming. Be on ground. Kana uya zvema self-on farming, make sure team yako yauri kuisa paground inoziva zvairi kuita. Team yako also supports your vision. Because unoratidzwa sagre fertilizer pa WhatsApp. Uchinzi taisa iwe vakomana vaburitsa. Unoratidzwa mushonga. Uchinzi waiswa iwe vakomana vaburitsa. Vanosara nemabhodhoro wachipeka mumabhodhoro epepsi wachipa vamwe. Tine ma-leftover fertilizer anosara vanomatengesa vokunjembera kuti yapera. So you see, saka have a proper team that believes in your vision. Also make sure that they understand zvamunoda kuita, so that they buy the vision and work with you and walk with you. I think it's important kana tikadaro, but they must understand also that God will also bless the works of your hands. And kana ukapinda according to the will of the Father, ukapinda mufungwa yaMwari kuti Mwari kuti budai maguta mazuva kupedzisira izvi mazara ngochani maguta wana wangu wasiri safe pa child bringing pane zvamunozere ngochani. Tinodziona mazita ndibasa rei. Kana unotsvaka madzani mapeji eFacebook dzazara tikusangana nadzo chidhumana nadzo chisangana nadzo dzazara ngochani maguta, but it's not a proper environment yandingagona kukudza mwana wangu zvakanaka. So I need to run away from such environments. Mazara mombwe akamburi wari pese watotokambura ne wana wangu wasikana nawo maso nangu wari wadoko kudaro
pana vamunoziva here? Dzakazara vamwe tinotaura nawo asi unozovarega kuti ishe wawiriwo tsitsi hauna chawaroziva vadoko tiri kuzama kuparidza but so we are trying also because environment yaunokurira ine zvaineyisa mauri. We can't run away from that fact. So kubuda maguta kunobatsira, we can do business in the cities but we cannot live in the cities. Yes, izvo tapedza mapoteto akuenda nawo maguta but living outside the cities, that's what we want, that's what we are promoting. Country living will be a good lifestyle in the last days and it is going to be a proper environment. Parikuya the mark of the beast that is coming, panonzi vanhu vachanzi havarege kutenga kana kutengesa asingagona kurima chikafu chake is going to be a slave to the mark of the beast. Anoziva kuti ndinodya sei ndosurvive sei, akachengeta mbeu yake akapreserve all the food, he will survive on the mark of the beast. I know the image of the beast will come, inonzi chake ichisa death penalty, iyo ndio inozotidzinga mumamisha taakuteerwa tichienda makomo. So you see, it's also under a line of prophecy, biblical prophecy. So we need also to ngatifambe zvakaonekwa pamweya haungazvimisi. Kana Jesu akati waprofita nemaonoya hauna simba rokumamisa. They will come. You can't stop that wind. It comes. It's for you to prepare so that when the wind comes, you are ready to fight. So that's also it's an environment to prepare for the storm which is coming, the battle which is coming, the final crisis in the Bible. The time of trouble which is coming. Each are prepared well. My environments, a country even wakaenda mudagages vanhu vakasurvive and the Waudensis netimu rese reformers vakatizira in the country environment when they were persecuted by the church. So it's also history is going to repeat itself and human beings are going to repeat history. So we are preparing ourselves. Ladies and gentlemen, zvinotyisa zvatiri kunzwa zvichaitika pamberi apa and tinotarisira kuti kana tiri mumaruwa tichararama. Hamene vachasara mumaguta ana nhingi nananhingi ndi muchasangana nguva inonzi time of tribulation. Uchatodzokere totosara newe pano. Ndokumadumba panapa. Ini ndakwenda. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he is a journalist.